Right now, as we are speaking, people they can criticize Bombshell Geza, but that person is very useless. But panguva ino, people they are criticizing you, but information yavauya vachiudzwa naBombshell Geza panguva ino ari kunyatsokuvaisa in light, kunyatsokuvaburitsa mudarkness, achinyatsokuratidza zviri kuitwa nezviganganda munyika yeZimbabwe, izvo zviri kuita kuti nyika yeZimbabwe irege kuva successful kana irege kubloma kana kuti people vatadze kuachieva maaspirations avo. Ndiri kusubscribe like wataunda beila kutona panapa right now chinji radio inouya ichipraisa Bombshell Geza achiti vakomana, right now Geza says the old madalas of ZANU-PF have let the nation down. They forgot the ethos of the war of liberation. Mr. Mnangagwa and his cabal have promoted corruption, disadvantaging the nation. Geza said our hospitals have no medicines because Uganda are taking all the money meant for our hospitals. Mind you, Geza is no ordinary man. He's a war veteran, a member of ZANU-PF Central Committee, and a friend of ZANU-PF spokesperson Chris Watermouth Mchangwa. Ndomasvika kudai tobva pana zvinzi yes, people vangona kuuya vakati aiwa Geza abetseri oro aitira maprotest oro mademonstrations aida kuita, but panguva inai tiri kuona kuti even though dai kwakunzi Geza hapana chaakaita, vanhu vaingosara vari murima, but panguva ino tichiona achimobiliza mashutdowns nemaprotest, tiri kuona kuti panapa zvinyatsokupa isignal kune these ZANU-PF madalas kuti these guys havachatombodi kamwe, people they are no longer tolerating them. Right now the state of the nation iri kusirisa, tichiona kuti thousands of people they are dying each and every day just because of mismanagement yemaresources, nokuda kwevanhu vari corrupt, people who are looting each and every day. But chiushamisa vanhu chekuti some of the people vanoonekwa kunzi they are influential in shaping our country, like musicians, some like religious leaders, they are accepting that money inenge ichibva aiwa kune mafraudulent deals. Chitiko chiushamisa vanhu achiti what kind of people vanozviti vari influential but they are not patriotic, they are helping to destroy our own country. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pina comment section medu zimafungiro enyu, subscribe or like, set on the bell icon.